Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda muconfession yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi Elonashi, inini ndiri murume ane 49 years uye ndakaroora. Nyaya yangu yakamira sekudai. Mugore ra1999 ndakafamba kuri kutsvaka urombwa kuti business rangu restationary rikwanise kubudirira. Ndafamba kudaro ndakapiwa mushonga, asi mishonga iyi ndaifanira kuiisa mumabedrooms mairara vana vangu vasikana. By that time I was still staying kuWarren Park. Ndakaita sekudaro kukabva kwapera about 2 weeks dziya dzapera ndakatanga kuita mari ndikakwanisa kutotenga stand kuwaterfalls. Ndakanoisa zvekare mishonga iya mumabedrooms avo ikoko kuwaterfalls. Zvinhu zvikabva zvaramba zvichingofamba zvakanaka. Ndainge ndichibata mari yainge yakawandisa. Ndakazokwanisa kutenga imba kuBorodale. Imba iyi it was already built, yaiva iine 22 rooms and every bedroom yainge iine in-suite. We moved from Waterfalls tikatanga kunogara kuBorodale. Tava kugara kuBorodale kuya handizivi kuti ndepapi pacho pandakakanganisa mhiko dzangu, asi pamba takatanga kungoona nyoka. Vana vaingoti kana vakaona nyoka iyoyo yaingodisappear. There was this other incident. Musikana aitishandira as our maid akatombozvipisa neaini mumakumbo. Mushure mekunge aona nyoka ainge ari muwashing room achiaina, saka akangoona cobra iri mumakumbo make, then cobra iya ikabva yangodisappear. Saka paakajamba akabva adhuma ironing board. Ainge ari mubishi rekuti atize nyoka iyi, but paaitiza akabva akweva tambo yeaini ikabva yadonhera pamakumbo ake ndokubva asva. Ndizvo zvaingoitika pamba apa. Nyoka dzaingoonekwa dzaingoita sekunge dzinongoflasha mumaziso emunhu yobva yangonyangarika. Nyoka idzi takazototanga kudziona mumabedrooms evana. From there on ndipo pandakazopindwa neplani yekuti regai ndimboshifta vana ndivabvise pamba. Ndakabvisa vana vangu vasikana vose pamba ndikatanga kuvaendesa kumaboarding school so as to avoid kuti nyoka idzi dzisazorara navo, because ndainge ndava kuhave this constant dreams vana vangu vachiita bonde nenyoka idzi. So vana vangu vakati vachangobva pamba vava kumaboarding school vakabva vatanga kubuda mhopo kusika rudzi dzavo vose, vakazodzoka pamba. But pavakadzoka pamba the following morning vakamuka mhopo idzodzo dzatopera. Dambudziko ravapo nderekuti vana vangu havasi kuroorwa, angoroorwa anobva abuda mhopo kusika rudzi yake. Mukomanashi, mhuri yangu haitozivi kuti ndini ndiri kukonzeresa maproblems ose awa. Mudzimai wangu haatozivi kuti pane zvimwe zvinhu zvandakabata mumakore adarika awo, but shungu dzangu dzainge dziri dzekuti mhuri yangu ikwanise kudya ichiguta, ende zveshuwa tiri kukwanisa kudya tichiguta, but the problems in my life just keep on mounting up. Recently I was diagnosed with high blood pressure. Ndiri munhu wekuti ndiri kungogara ndakabatwa nendangariro. Sometimes ndinokwanisa kungogara pasi ndobva ndangoti ndiri zii, but chandinenge ndichifunga chaicho hapana. Sometimes my wife akazouya akandibvunza kuti ko muri kufungei, ndinotoita zvekuzotovhunduka because mupfungwa dzangu ndinenge ndiri kure. I want to tell my family kuti mishonga iyi yakabatanidzwa nemoyo wangu, but chaisava chido changu. Munhu uyu akandipa mishonga iyi akangondiudza kuti ndinoda kutsitsa hana yako kuitira kuti mushonga uyu wandiri kuda kukupa kana ukazoda kutaura newe usazorohwa nehana ukabatwa nebuka ukafa. Saka inini ndakangozviudza kuti there was no problem because at that time chaingova chingori chitanda chaitokwana muhomwe. Akabva anditi ndinoda kubatanidza moyo wako nemushonga uyu. At that time ndakangozviudza kuti what can possibly go wrong kubatanidzwa moyo wako nechimuti chisingatauri chisina kana action. But now I have come to realize kuti moyo wangu wakabatanidzwa nezimai renyoka idzi, because there are some feelings dzandinonzwa mumoyo mangu zvinorakidza kuti inini nezimai iri we share the same heart. Ende zvekare ndine dzimwe nyora dzaakabva anditemerera on the left side of my chest. Nyoka idzi kana kuri kunzi ndaenda pavanhu vanobatsira dzinobva dzanyura munyama chaimo, but when it's a normal day nyora idzi you can actually see them physically. Mukomanashi, iyi ndiyo situation yangu yandiri kusangana nayo. Ndiri kutsvakawo vanokwanisawo kundibatsira.
Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii mukoma Nachi? Ndiri mukadzi ainge akaroorwa. I recently separated with my husband. Inini ndine 23 years. Ndakakura ndichigara naambuya amai vababa mushure mekunge amai vangu vashaya. Takagara tose ini nagogo zvakanaka. Ndikabva ndatanga kurota ndichidya nyama kuhope. Nanhasi ndinorota ndichidya nyama ndiri kuhope. Pamwe ndaitorota tiri kumakuva inini nagogo. Pamwe ndainge ndichitobhururuka. Pamwe ndaimuka mudumbu mangu makazara kuratidza kuti ndainge ndichidya something kuhope. Nanhasi ndiri munhu wekuti pawiki ndinokwanisa kumuka ndichidzova nhiriri about 3 kana kuti 4 times. Dumbu rangu rinenge rakaita kuomarara. Zvinhu zvandinodzova zvinenge zvichiita kunge nyama yakaora. Kana kuri kunzi ndikadzova ndiri mumba imomo hamugariki, munoita time muchingonuhwa ende munenge muchinhuhwa nyama iyaya yakaora. Saka ndizvo zvinhu zvakazokonzeresa kuti inini nemurume wangu tiende paseparation. Ndichiri mudiki kudaro ndakazomboudza gogo vangu ndikati, gogo, ndine dzimwe hope dzandiri kungoramba ndichirota. But that same night ndakabva ndarota gogo vachipinda mumba mandairara. Vainge vasina kana kupfeka anything. Vainge vakangosungirira chimwe chuma muhuro mavo. But chuma ichi chainge chakareba zvekuti chaitosvika mumabvi mavo. Vakabva vanditi, muzukuru muka, ndiri kuda kuenda newe kubasa rangu. Inini ndakabva ndangomuka ndikabva ndatanga kuvatevera. Patakabuda panze painge paine vanhu vainge vakawanda. Ndakambozama kubvunza kuti, gogo, ko vanhu ava why vaungana pamba pedu usiku kudai ende vabva nekupi? But kuhope ikoko pose pandaifamba nagogo ndaisakwanisa kutaura navo because muromo wangu waiita sekunge unenge wakasoneredzwa. Chimwe chinhu chaitwa nagogo in real life, taiti tichidya paya, gogo vaikwanisa kungoti imi budai panze, hamusikuona kuti tiri kudya here? Kana ukavabvunza kuti gogo muri kudzinga ani, vaibva vakuitirai hasha. Zvaizvezvi ndakura kudai ndine chimwe chipuka chandinogara ndichingorota. But chipuka ichi kuti ndikwanise kuchidescribe kuti chakamira sei handitokwanisi, zvinotoda munhu achingozvionera ega. But chandinoziva ndechekuti kana ndikangorota chipuka ichocho mangwana makuseni ndinotomuka ndichidzova zviya zvinonhuhwa. Sometimes I would wake up murume wangu achipopota achiti, zvauri kuita uri kuhope handizvifariri. Ndaibva ndamubvunza kuti ndanga ndichiita sei, iye aibva angoti, chingoziva kuti zvese zvauri kuita handizvifariri. Pakafa baba vangu ndakarota ndichivadya, zvekare pakafa sisi vangu ndakarota zvekare ndichivadya, nekamwe kamwana kacheche kemunharaunda kakangofa kachiri kadiki ndakarota zvekare ndichifukunura guva racho ndichikadya. But zvinhu zvose izvi it doesn't happen physically, ndinongoita zvekurota. Saka handitozivi kuti ndiri kushandiswa here kana kuti pane zvimwe zvinhu zviri kuitika. Zvaizvezvi I have moved abroad, ndiri kugara ndiri munyika yevatorwa. But zvinoitika ndezvekuti kana ndikangodarika nepanenge pachiitwa mariro, mwoyo wangu unotanga kupisa ende mapisiro aunenge uchiita anonetsa kuti ukontrole. Unenge uchingonzwa feeling yekuti dai ndangopinda pamba apa, dai ndangopinda apa. But ndikangoita give in, ndikatadza kukontrola feeling iyoyo, ndikapinda pamba panenge pane nhamo. Worse off kana coffin remunhu kana ragara riri panze, kana ndikangogara pasi ndinobva ndatanga kunzwa kuti muromo mangu munenge mava kuzara mate. Ndikaramba ndiri pamba ipapo kunyange masiriri anotanga kutoyerera. I remember kuti pandainge ndichiri kuZimbabwe ndakazotombovarairwa, masiriri akangoramba achingoyerera. Ndakazotoita zvekubvunzwa nevamwe madha vakati, naiwe mwana iwe, ko why uri kuyeredza masiriri, ko chiko chiri kuitika pauri? Ndakabva parufu ipapo ndichiita zvekutiza chaiko. But from there on ndakabva ndazvidzidzisa kuti kana ndiri paruzhinji parufu kana kuti ndiri padhuze nemunhu anenge achirwara zviri very serious, ndinogara ndakabata shaya. But kunenge kuri kuvanza masiriri anenge achiyerera mumuromo mangu. Masiriri acho anobuda without any control, sezviya zvinoitika pamwana mucheche anenge asati arapirwa. Masiriri anenge achingoyerera non-stop. Kana kuri kunzi ndadarika pamakuva ende mumakuva imomo munenge mune guva rinenge richiri nyoro, ndinoita kunzwa kumerera, but not kumerera kwekutya but kwekufara chaiko. Zvinhu izvi I have tried to pray. Ndaenda kumasowe akasiyana but hapana kana chiri kumbochinja mukati mekurarama kwangu, especially ndikaenda pamasowe ende kana paine muprofita anenge achiita sekunge anogona kubatsira vanhu, usiku ihwohwo ndinotorota ndichienda pamba pake ndichisangana naye pabonde. Kana kuri kunzi ndaramba ndongoita pikerere yekuenda pasowe remunhu iyeye,
anokwanisa kuzopedzisira atondiudza kuti madzimai ndanyanya ndangoramba ndokurotai zvimwe kuda zvakatarwa nedenga kuti muve mudzimai wangu. Inini hangu zvechihure handizvikwanisi, but ndiri munhu wekuti kana ndikachiva munhurume it's either ndinokwanisa kungorota ndichita bonde naye kana kuti iye anokwanisa kungondiudza kuti ndinorota ndichita bonde newe. Handizive kuti kukuda here kana kuti chii chinenge chiitika pandiri. Pandiri kutsvakawo help mukomanashi ndepekuti inini zviri kuitika pandiri handitozivi. Zvinhu izvi zviri kungoitika kuhope kwangu. So far physically handisati ndambosangana nezvimwe zvinhu zvekuti ndinotadza kuzvirondedzera, but I'm asking for help kuti zvinhu izvi zvingapedzwa sei. And mostly nyaya iri kundirwadza ndeye kuti inini nemurume wangu tatova paseparation. Inini ndiri kutongogara ndiri kustay in. Murume akandidzinga pamba akangonditi usadzoka, tanga waenda kumusha kwenyu unorayirwa. Ndakamubvunza kuti ndepapi pandiri kukutadzira, kukubikira handisi kukubikira here, bonde handisi kukupa here. Zvese izvozvo aingoti uri kuzviita, but akangonditi chimboenda kumusha kwenyu kana wava right wozodzoka. Saka kuti ndinzi ndava right handitozivi kuti ari kureva kuti kudii. Ndiri kukumbirawo kuti kana paine vakambosangana nemadreams ava, ndinokumbirawo kuti ndibvunzirewo kuti vakazozvipedzawo sei, nekuti imba yangu ndinoida uye murume wangu ndinomudisisa zvisingaiti. Handikwanisi kuti ndinzi ndarambana naye. Iyi ndiyo yanga iri confession yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello admin, please post for me as ID. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndiri munhukadzi ane 25 years with 2 kids. Pane mukomana anondida zvisingaiti and anoita chero chii for my sake. Asi mukomana uyu handimudi zvechokwadi. Ndinoti kana ndikamuona ndinonzwa moyo wangu uchingoti ende ndinomusema ende handitombomudi zvamuchose, but ndiye munhu ari kundibhadharira rent, chikafu and all zvandinoda. Kana kuri kunzi ndikamuti uya pano izvezvi anouya achimhanya, but handitombomudi. I don't know why. Now akazomira kundibhadharira rent because akaona sekunge ndisingamudi. Now it's about 2 months asingandibhadharire rent and asingatenge chikafu, and handina umwe munhu anondida semukomana iyeye. Please mukomanashi ndipostereiwo nyaya yangu kuYouTube, zvimwe kuda ndikakwanisa kuwana rubatsiro, because I need to be loved. Nemunhu wandinonzwa kuti zvishuwa munyama dzangu ndinomuda, but andina anondida semadiro andinenge ndichimuda. Mukomana uyu wandisingade ndiye wacho ari kundida. Please ndoitawo sei pasituation iyi, musandituka. I will follow your advice. Nditoriwo munhu ari confused zvaizvezvi. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kune mwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Vanhu vanogara nzvimbo inonzi Olive in Woodbush. Mukadzi uyu ari kuita izvozvo, anofamba akabereka mwana kumusana, anogona kutosvika chero pamba pevanhu achitaura kuti handafane nzara, ndibetserei, mugomubetsera kana kumupidza mumba. Musapinze vanhu mumba, musaregedze madhoo akavhurwa mabhagila kana muchifamba. Tarisa, make sure kuti wasiya dhoo, because munhu akangoona rakashama anongopinda. Ende zvinokonzera maproblems nekuti unogona kutofungira vanhu vaunogara navo vasiriwo baba. Mukadzi yeye mutema mutete anofamba nemunhurume. Saka chenjerai, because foni yangu ini ndakazoiwana kunonzi ku21 ndoko yanga yatengeserwa. Saka mhuri yeZimbabwe, be careful nenyaya yekuti pese pamunenge muri, chero makaungana, dzidzai kungochengetedza, nekuti paMaravastat anonzi anga aba futi ningiri kobhura akazotiurwa. Saka vanhu ivavo vanetsa, vanofamba murume nemukadzi, asi anonzi ane mumwe mukadzi waanofamba naye ari ku21. Saka mukadzi uyu anogara padhuze nepasekeu yeku37. Mukadzi iyeye mukosa, ari kubira vanhu zvisingaite. Saka mhuri yeZimbabwe, garai makavhara madhoo, musave ignorant panyaya dzekungoti pamba pane gedhi zviyazvibetsere, nekuti mugedhi imomo anogona kungopinda. Saka please chengetedzai midziyo yenyu. Makadii mukomanashi, makadii mhuri yeZimbabwe. Ini nyaya yangu yakamira, so ndoda kutsanangurira kune vose vanoteerera chirongwa. Nyaya yangu yakamira, so zvakaitika ndezvekuti musi weFriday ndabva kubasa ndikati regai ndirare ndaita washeni yangu ndozomuka ndichiaina.
Saka ndamuka ndakaona magesi kusina 6 o'clock ndikati achirega ndibude ndiende kumunda kwangu ndinotema zvangu mbora ndigozoya ndichiaina pamwe past 6 to 7 magetsi anenge adzoka. Saka zvadaro ndakaenda kumunda kuya ndokubva ndadzoka ndobva ndasvikopinda mumba. Saka ndapinda mumba ndaitove nefoni yangu yandanga ndinayo yandaitotoresa mapictures. Saka ndichingopinda mumba past 7 ndakabuda ndikaenda panext door ndikasiya door rangu rakashama handina kurivhara. Ndichibva panext door paya kuma past 7 ndakangosvika mumba ndasvika ndikabata handina chandakambotarisa. Saka pasina kana nguva ndakazoona pamira mukadzi padoor but airadzwa kuti aitaura nechemunhu akati andotsvakawo mumwe mukadzi anonzi Mai 2 anotengesa mbatya. Ndikati adai vambobvunzawo pamashoni ari panext door maybe vanomuziva. Inini handautoziva kuti mukadzi uyu aida kuba mune imwe room paine mafoni anga ari pamubhedha. Iyo nyaya yedu yekuti tinovarairwa tisingavhare madhoo kana tikabuda. Saka zvadaro ndakazoti ndakuda kumagetsi hana kuuya chirega ndibakidze speaker yangu yebluetooth ndiridze zvangu music ndokutsvaga foni ndomba ndaishaya. Ndokubuda panze ndikapa vanhu nhamba ndikati chimbondi bhaziraiwo foni yangu handisi kuiona. Foni yaenda kuvoicemail ndokumba ndaitsvaka ndofunga ndakaita zuva rose ndichitsvaka foni yakashayika. Saka kwakuzoti nguva dzakuenda kuma past 4 ndopakauya mumwe mukadzi wandokwira naye bhazi retswana ndikati kana wanga uchinditsvaka ini ndiri kuzama kutsvaka foni yangu maybe pane payawa asi pasi pemubhedha pese mumakabhodhi muchi ndatsvaka foni ndaita sei ndaishayiwa zvikanzi foni yenyu yabiwa. Ndikati yabiwa nani handisi kutomboziva. Vanhu vese vanga vari pamba vakavhunduka because vakaswera vachingofonera foni ichipinda kuvoicemail. Saka zvikanzi foni yenyu yabiwa. Ndikati yabiwa sei? Tabvira makuseni tichingotsvaga foni. Saka foni handina kuiwana. Zvikanzi hapane nhamba dzatichifona but vanga vachitaura chemuno vanga vachiti uyai kunonzi ku21. Ini ndogara muOlivin yeku37. Saka zvadaro ndomva vanhu vaiva ndogara navo vemuno vatanga kufonera manhamba vachitora mufoni yamai vaiva because vanga vasina airtime vanga vasina data. Ndokufona vakati tiso ningi anogara ku37 tiso tashayiwa foni zvikanzi uyai muite sei mutore ningirikiri foni yenyu iri kuno yanga yakutotengeswa but taona kuti yanga ine profile picture ine mapicture emunhu ine Facebook ine zvese hazvina kudhiritwa plus yanga isina pin. Saka uyai mutore foni ndokuenda kunonzi kuMollywood vanoziva Olivin kuMollywood mokuziya ndokutsvaka vanhu vaya ndobva taenda kumwe kwatakaenda vakati havasi ipapo ndobva tazoenda inonzi A2Z ku37 ikoko ndobva tanosvika zvikanzi foni yenyu yakaita sei. Ndobva ndataura zita refoni ndokutarisa foni mapictures angu arimo vatarisa face yangu vatarisa mapictures ari mufoni. Saka ndoda kukurudzira kuti vanhu kana chero uchienda kutoilet uchiwacha uri panze kana pamba penyu pachigara chero marumu ari 10 chero ari mangani vanhu ngatidzidzei kuvhara madhoo. Kuna vamwe vanhu vekuti vari very ignorant vekuti chero achienda kunotenga patakshop vanongosiya dhoo rakashama. Saka vanhu vari kuba ndikutokurudzira vanhu vese kuti otherwise tingangotoshandira vanhu vari kuba. Paunongoti ipapo chete 2 minutes munhu anoba anenge atotora nhingiri anenge atotora foni. Nevaya vanotengesa musika zviya zvekuti unoti musika unoisa mari womboenda kumba uchinotora zvinhu kana uchidii. Kune vanhu vari kuita kusecha vari kuba. Please chengetedzai mafoni mungave mumataxi mungave muchichengetedzai mafoni. Ndakanyatsobirwa nenyaya yekuti ndakasiya dhoo rakashama ende gedhi rakashama mumwe munhu atoburitsa mota atomboti vharai gedhi. Saka ndakangoita zviya munoziva zviya zvekungoignora kuti ndichazoti ndoti iyoyo ndo yakazoita kuti ini ndiite sei ndishayiwe foni. Saka ndinongokurudzirawo mhuri yeZimbabwe kuti mbavha dzawanda. Kune vamwe vanhu vanoti chero achida kutenga chinhu patakshop anogona kutoburuka mota aburuka mota anotosiya maki aripo zvese. Saka kana iri mbavha ikasvika inogona kutopinda motikari yakutodhiraivha mota yoita sei yotobiwa. Bhandi ndakadzidza kuti kutoteerera kana uchiudzwa nevamwe chinhu chakanaka nekuti ini foni ndakaibirwa mumba. Foni yangu ndakazoiwana asi handizivi ipapo pakafamba Mwari. Saka munhu akatotengeserwa foni yangu iyoyo ichizoonekwa kuti yanga yabiwa
anga atobhadhara 450 ende foni yacho yaidhura. Adaro vanhu vakazosecha vakaona kuti foni yabiwa, vakatanga kurwisa mukomana uya. Akufanira kudzora foni, adzora foni akanzi kune vanhu vaya vavatengesa chindidzorerai mari. Mukomana yakarohwa akakwadzwa singaiti akatizodadzirwa vanhu venyaope vaya. Saka pese pamuri vanhu dzidzai kuti kana uchibuda chero ukaenda unotandira panze, ukaenda pakavanda, vharai mabhagila, vharai madho. Ndatenda hangu mhuri yeZimbabwe. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava, yanga ine chenjedzo mukati. Vadiwa vateereri, tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.